Shuya munzi zvayachitagwa nemukomana uya anonzi Killer Zivhu. Aiwa oya achitaura mashoko okuti aiwa tava kuagriya pamashoko akatagwa nemasvingo nozvatagwa nemasvingo zvatagwa neZimbabwe. Hazvipere mushe pane nhau ye2030 bid muri Zimbabwe sabina mashoko abuda nyongwa muzara anatso kuti boss subscribe like utana on the bell icon. Muzara nezuro takabudisa nhau dzataiona kuti aiwa pane video raitenderera vakomana kumasvingo vachichanda the slogan 2030 idi anenge achiko vachiti mutungamiri wenyika ngaatonge kunyanya kusvika muna 2040 ngaramba achitonga vachiti aiwa VP Chiwenga afanira kupinda vachigara sarapinda mashoko abuda nyongwa naKiller Zivhu anoti boss subscribe like utana on the bell icon. Anapinda peni pake unyora achiti masvingo yati 2030 and beyond kana masvingo yataura zvatopera politics dzeZimbabwe dzinogadzirwa kumasvingo kubva pasi chigare masvingo ndiyo Zimbabwe kuda kana kusada dzanguva nharo dzenyu zvaindwa izvi mukuru tinaye kusvika kare shumba inzwai vana venyu tati garai pabasa. Mashoko anatogwa naKiller Zivhu munomuziva mukomana akambodzokera shure aiwa mubato iroriri vatona kuti akazodzoka futi nobva asvika achiti aiwa ndauda readmission mubato reZANU PF akuitaura mashoko kuti aiwa idi munangagwe ngaramba achitonga muri yeZimbabwe. Anoitaura mashoko aya nyika yakasangana nemassive corruption and human rights violations. Vana Jameson Timber vari muusungwa, mari dziri kuswandiwa dzakabuditswa naauditor general tichiona aiwa nanaNick Mangwana vari involved muskwandiwa kwemari. Tuzive mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aya. Pina kume section medu musaona subscribe kulike chikendotina on the bell icon.